hakuna vachamisa pavanogadzira zvinhu vari vega povho yakanyarara zvinoreva kuti vamakore muri tsotsi. Hey, he's untouchable. Like imimi ona vanhu vekuzvamupefa vanoti munhu angagwedzana touchable vachimudhonza vachiti ngaauyewo kunonzi kuchii 2030 whatever iye achinyebedza kuti nchada vachimudhonza. Saka isusu Chamisa is untouchable, tinotomumanikidza tichitomudhonza futi tichiti ndiwe munhu wedu, ndiwe chibaba. Ndakabvunza mubvunzo kuti munhu wakangwara Chabangu navachamisa ndiani. Vanotoziva kuti vangaida kuti Chabangu because ndo puppet ravo zve. Tikavabvunza nhai. Saka imimi pastor ila ndifunga kuti gamuchira mari dzepolitics indinonanga vari kutofanda but ndinoziva kuti vari kufirei mapastor kusapota idi because idi mnangagwana kana munhu anopa dollar akaomera mudharo. Hai vati kufocherere mapastor onse ndezanupf izvi chokwadi mukomakulendi. Chamisa ndi pastor ndewezanupf here. Aiwa uyo wakagara karamba marara zvo ungatevera Chamisa ndi pastor ndewezanupf here. Kulian TV atibatike zvechopu Visa azvina kumira mushe muri yeZimbabwe zvatanga iko zvinezvi pa Kulian TV ndauya nema-updates ena asi ndinoda kuti ndinyatsoti mugare pasi muterere munzwisise muzoona kunonzi kudefenda advocate Nelson Chamisa nevanhu vanenge vachida kuataka. A lot is happening in Zimbabwe right now. Saka inini ndabva ndangoti semunhu wepa Kulian munhu anochirova chibasa ichi ndiuye ndizivisane nemima-updates zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka stay tuned, garai maisa ma-seat belt vari mumota because unongosheka kana manga muchidya garai madya because unongoita BP nezvinhu zvekutaurwa panapa iko zvinezvi. So kune vari muSouth Africa kana waregisterwa company yako bva wavhurwa FNB business account zvaizi gara wabata Owen izve so okuvhurira usasakumbire mabank account evamwe vanhu enda unovhurwa rako na Owen as long as une passport chete zvekuti hauna permit dzanyaya dzekudhara idzodzo. Owen ari kupedza masports, he is the only one ndo ega chibaba musazomuenzanise nevanhu vasina basa. Saka garai mabata Owen munovhurirwa ma-FNB business account muregisterwa macompany. Hello munhu wapostora apo maswera sei kana kuti nekumuka zvese nyika dzakasiyana munogona kuchiri kuseni ikoko. Ndizvozvo chaizvo sei Mr. Kulian. Aiwa tiri nani zvedu asi apa hapana bho apa ndingamboti ndiri bho nezvinhu zvandiri kunzwa zvikutenderera apa ende imimi ndimi mabreaker news dzacho kama break mabuda nenyaya yacho. Saka ndabva ndongoti inini handidi zvekutenderera kana kuti zvekuzoudzwa kuti hanzi ndikati ndikugara ndadedza munhu waapostle panapa nguva ichiripo. Zvakamira sei chii? Hazvina kumira mushe munhu waapostora like munoona nyaya iri kubuda iyi yabuda panhigiriki nenyu pa podcast yenyu yamunoita yeye. Muri kuona zvikuitika Kulian. What I foresee as the biggest challenge that we are having as a nation is we seem to have people who don't want to be told the truth. There's things that tinoita takanyarara tisingatombodi kuti zikanwe. There's things that tinoita takanyarara because we are not seeking a praise from men. But tikazoona kuti zvinhu zvika no, we have been doing this for too long and zvakuramba zvichidzokororwa. There's a time somebody needs to speak. Unogona wakaita chinhu unonzi aiwa nyararai Mwari vanoziva tinozviziva izvo zvidora tinotodzidzisawo vanhu kana kumachechi. Ukazoona kuti no zvinhu zvakuramba zvichidzokororwa izvika it's going to be put to a stop. If we don't vanhu varamba vachiendera kumberi. Nyaya ndanyora inini it's very simple. And nyaya ndataura it's very simple. I know vanhu vanosvika kutaura chokwadi because vanosvika like we always say zvinotaurwa nomwako webhuru wako yanonzi ndigiriki ya 0.5 ya zvekunzi vanhu havadi kubatirwa nganga yavo, havadi kubatirwa mapostora wavo, havadi kubatirwa muprofita wavo, havadi kubatirwa president wavo like apa nhasi matondibaya munzwa munyama mabata president wangu ndosaka ndatouya.
ipapo manje handiti muri kuona ipapo kuti president wenyu hatisi kuramba kuti president wenyu but nyaya iripo ndeyekuti musatirambidze kuti tikuratidze zvinenge zvichiitika behind the scenes because ini ndinogona kuya ndichikusekerera soga but kuseri uku ndichikupota zvekuti haufari ukatonoripota kuvanhu vanhu vanogona kuramba kuti ndaamakore vazviita izvo zvezvo because kuneva ndechikwesa smile ndakataura ini ndikati I think for the first time vanondivenga ngavandivenge asi zvandinoziva zvinonzi chokwadi ndo chichakusunungurai saka tikasataura chokwadi vanhu havasununguru muramba muchiendera round in circles ndakati mukateera papodcast ndakati nini the late former president we-MDC Morgan Tsvangirai 2008 maelection akaitwa hapana anoramba kuzano nekusiri kuzano hapana anoramba kuti vakahwina hapana hapana anoramba kuti vakabirirwa hapana but because he was fighting for the people handiti muri kuzvinzwa he accepted kuti yes ndabirirwa ndikutoziva kuti ndakahwina outright ndikutoziva kuti ndakahwina people handicharandi kuenda panegotiation table because handisi kuzviitira inini ndiri kuitira vanhu but where is he now after my negotiation aiwa chimunzwa titsarakatsvangiraika vadaro soka kubva vaenda kubva vaitwa prime minister vakanegotiata kuita prime minister vakati amugabe vochiita president toshanda tese handitika as unity government kutaura kuti muri kuitira vanhu zvinhu yes wandidirira kulia ndandisi kuramba ini ndiri kutoziva kuti ndakahwina but for the sake of the people vari kuseva because ndo interest yedu let me accept zvauri kuda zvachozvo nyangwe ndiri kutoziva kuti wangoipa wangu usipo iwewe ndinduva kunge ndiripo chiramba uri president indoita prime minister topana namaministry ndo vakatorwana Nelson Chamisa vakaita minister of information anatendai bitu vakaitwa minister of finance handi muri kuzvinzwa vanhu vese unozwa chinzi nyika yakatanga kufamba kuenda kumberi 2013 Tsvangirai vaida mareforms vakati hatisi kuzoita maelection hatisi kuzopinda maelection kusvika mareforms aitwa ndokuziva zvatakabvumirana patakatanga 2008 which was okay pavakaona asina kuitwa mareforms Tsvangirai vakati we are not going for elections ZANU-PF yakaenda yega ndo zvinotaridza munhu ari kufaita aine purpose yevanhu izvo zvezvo mubvunzo wangu wakaanawo Nelson Chamisa sei ari kuzvitadza izvozvo 2019 after 2018 elections achiziva kuti abirirwa alright 2019 was right uyai kupoland uyai tigare pasi titaurirana why couldn't he go ononegotiate position yako zvakaita Tsvangirai inga you've got the bookmark one yezvakaitwa nefounder member we-opposition Tsvangirai why couldn't he do the same akabva abuda akati zvanzi vese vakaluza uyai ina handina kuluza hatiende zotora vakataya zvindotaurwa but akagara ariko but still chinhu hachina kutorwa then watadza kuchitora 2023 are going into elections wakupinda kumaelection usina kuita mareforms acho futi uri kuenda kunoitika kutozi he definitely knew that he wasn't going to win musambode kunyeperwa sezvezve he definitely knew that he wasn't going to win because hauinde pasina mareforms because job yakagara yandakakudzai joint operation command ndo inodecide zvinoitwa saka kana pasina itwa mareforms ekuweekenda the power yejoko hamuna kwamuri kuenda nyangwe tikapinda 30 40 50 elections dzichauya kumberi pasina kuweekendwa ipapa hapana kunoenda opposition tinobva mufirst republic topinda musecond republic topinda muthird republic topinda mufourth republic kana toda next republic tutaura kuti chiramba chiri chezanu chino mina tiri pakati tiri pane yaChamisa kudai so tisati taexplaina zvimwe zvese zvimazoexplaina ndoda kungo I think let me connect one munhu chete anokwanisa kumirira Chamisa wacho panapo muchinhikirikina but ndagara ndatomupa warning kuti hakuna anotora phone number dzemunhu ndamuconnecta palive nhikirikini akomplaya zvake so that anokwanisa kunhingirikina kuanswer on that muchinhikirikina
tichitaura ipapo because munozonditi kulendo watanga wakutoningirikina wasuda kuita neutral. So now ndabva ndatoconnecta abva atopindira. Hello, I hope muri kundinzwapo. Alright, aiwa taswera bo munokwanisa kunyatsoteerera zvenyu Apostle Makore vachitaura, but sekutaura kwandinoita marules angu panapa hakuna anotora phone number dzemunhu. Tinongoti tatotaurirana tatopedzerana ipapo muri yeZimbabwe inongonzwa zvese ipapo, but hakuna anotora phone number. So Apostle munokwanisa kukondinya zvenyu kutaura so that vachiteerera mozobuta muchibvunzana muchitaurirana ipapo. Alright. Handizivi kuti vateerera kubva pandatanga here kana ndotangira panapa ndichienda kumberi. Tangirai pana vachamisa pamava tobata ipapo tichitoenda. Right. A blue map was set that the late former president of MGC, I'm Tangirai. After losing the elections, he was invited to a chamber. And he went and he negotiated and bargained his piece of the cake. At the Hindu Prime Minister, the Minister President, told an Anikachefe. Multiple ministers who could I can use man defense. Because sensitive ministers. But do I have either? But wakapuwa finance kufinance kupotenda image wakapuwa IT comes kwa namna Chamisa adichika. Vanhu vakafamba zvakanaka from 2008 kunokira 2013. But nothing from a reform. Ambogezvagira vakarapa kupinda election. The same thing happens in 2018. Mapinda paya kuti madirirwa. Taita hondo yetraka desi yaitika pazonganya mabhile zvawana nataba nweza. Zvaita zvakuda paya. Still ona kuti zvara wabva waIsrael pafuti zvakabviswa former wako the late Atsvangirai. Urikuzi uyai kuda kuti uye kuti gare paPoland tinegotiate titaurirane. Ungura. Alright, waramba kudaro soka and you still pursue to come from election at 2023. 2023 you are going for elections kusina kuita mariform. Urikuti kune vanhu in the process. Yellow yakapata kwezi mumasoja irimo mumakoti irimo kupi irimo. Alright, kanaenda irimo 2023 mugari kuchemerera kuti vakatirwa zvokuzikana zvakatirwa but vari kuchemerera ivo vasina yellow iripo inofanira kuti ichivadipenda kana yanga irimo mese yellow mupi ndeupiwa muyellow wemujoko angazi yellow. Baba ndokumbira mupindo pindurai. Ndofunga muri kutaura usaidi kutaura nanapa ngaiti zozita. Okay, muri kutaura namhungu. Alright, makadiya mukutaura inofara baba nawe iripo ndeyekudai so ndinoda kuti ndichange ndakugadzirisai iwani sezvo muchitigadzirisawo musashora munhu kana zvinhu zvichinetsa. Mukaona munhu anoshora vachamisa kuti sei asina kupinda munhu ega ibofu ende uri wrong zvisingamboiti. Vachamisa vakazama pesi nepavanogona napo. Ende munhu angagwa pana paakahwina kana muchida kutaura chokwadi. Baba musafadza ZANU-PF nene. Dzidzai kutaura chokwadi muri munamadzi. Mazviwa baba. Kana muri munamaurai chokwadi, tine ropa riri pasi rakapondwa neZANU-PF. Vanhu vese vachichembera rusununguko. Baba mukataura muchida kubvambura mwana. Ende taurai zvinhu. Pamusoro yamunhu. Handisi kuda kuti muise ma-emotions. Ndokuda kuti muise ma-faith. Because kana Facebook account pangu. Mchanoona takanyora informa election. Ina ndiba mchitaura ndakanyara. Imimi panyaya 2018 judge wanga ari ani? Malaba. Yes. Malaba chiche ZANU-PF. Tingangoti mwana wavo same WhatsApp group ndewe muzanu imomo wake. Chaida kuti apindure kemukoma kulenti murume uyu. Malaba chiche ZANU-PF. Chibonzo bai muda kuti kupindure. Job reports to ZANU-PF and Job is ZANU-PF. Saka ibu wenda mchida uno reporta kupi ku ZANU-PF ndoba mada uno reporta. I think mirani baunyatso kupindura ibaba. Munozwa kuti sofa muZimbabwe tenda mudziko nevanhu vakaita sei? Tine dambudziko nevanhu vakadzidza kudarika umwe vanhu
vasina kudzidza vanhu vava neproblem vanoona sokuti kudzidza kwavakaitaka yava nzira yekudzvinyirira vanhu vasina kudzidza kusvika pavari number 1 number 2 hakuna vachamisa pavanogadzira zvinhu vari vega povho yakanyarara no chakaita vatengesi mbati vanhu vanoda mari izvi zvinoti mamp akada mari akaramba kusiya zvakataurwa navachamisa about 230 ositaloziziva nemusikana ndovanhu vakatedza kuva vanhu saka imaida kuti vachamisa vaende kupi kana muri reasonable baba pamusoro iyi mina ndikupindure zvamabvunza mati achamisa vanoenda kunorwa nevanhu. That's not how you fight in politics. Again, politics you fight using your structures. I'll fight in a number 1 kuti mune proper leadership, number 2 mune polity bureau yenyu, number 3 mune ma-cells, mune ma-district akasetwa, mune ma-province akasetwa, mune ma-branch akasetwa, mune ma-cell akasetwa. You would be having more than 10,000 leaders before we talk about vanhu vese ava. It is those 10,000 leaders who push people. But problem yenyu hamuna zvese, mune munhu 1 ndo problem yenyu. That's why we want to waste in elements. Sanya kurembedza ndikukwanisa kubata mavhex. Baba, chii chainzi fazi pamaelection since titanga kuvhota muna 1980 pakamboitwa fazi. Fazi is an arm of ZANU-PF. Ndakupindura zvamuda kunzwa. Ikanga iri yekudzvinyirira vanhu handiti. Ichimbonzwa yekudzvinyirira vanhu ka. Matactic ezanzwai. Ngataura nechokwadi. Matactic ezANU-PF. Ndipindure zvakazara ndati fazi yanga iri yekudzvinyirira vanhu handiti. Ndoda kuti mukati kana kuti kwete ndowana kubvunza izvozvo ndoda kubvunza. Yanga iri yekudzvinyirira vanhu. Yanga iri yekuti ndikuudzei fazi anga ma-CIO. Mina baba ndipedza upindura. Yanga ari ma-CID ma-CIO handiti. Right, vanhu vaivhundusirwa nefazi zvamunoziva imimi, ende hakuna munhu akanga achida zvokuti munhu unotanga anyorwa patebho panapa ozondovhota kuchikoroko. Zvakamboitika kupi kana muri munhu ari reasonable baba? Musakumanya kushora vanhu. Tanga mataura kuti munyika medu hamuna freedom, mune principle. Nai baba wangu handina kutaura effect here kuti anga ari matactic eimwe political party. Imimi ndimamusira matactic. Ndosaka tabu ndiri kuti why did you go for elections? Muchiziva kuti hamuna kuzviclear zvese izvozvo. Ndo anonzi ma-reforms iyayo atiri kutaura nezvavo. Why did you go for elections? Kana musati ma-challenge ezo. Imimi mukomanyi munoda shanduko munyika kana kuti mbidi. Tinoida kana muZANU-PF imomo vari kutoda shanduko futi. Mamaina baba munoda shanduko imi munyika. Matongwa neZANU-PF kangani chaita kuti tive maforena chii? Aiwa izwe hatifuna kushandisa ma-emotions. Baba indoda kutaura nemi baba kana imi muchisapota ZANU-PF musashora vachamisa. Kana mirai ndipedze mirai imika musaura ndikuteeredai. Vachamisa vari right 100% correct. Imimi dema muri munhu atanga kushora kubva zvakaitwa nakupe nadhaki tikazouya kuna nakomichi topedza ipapo topinda kuna natenda ibiti vana ushimen'uve touya ipapo toenda kuna chavangu ndainzwanana nemi handiti muri pamusoro hamuna kuteerera podcast yangu ndosaka muri kutaura izvozvo. Ndinoza mapoint yangu. Munoziva baba regai ndikuudzei chigayo kana chikaboka sefa chinogaya zvinhu zvakamhazhika pachishona chinobudisa mabhazhu because sefa yaboka handi muri kunzwa. Kana mupati manga mune vatengesi hapana zvataita, vachamisa hapana zvavaita rwai, ende vachamisa vaizviziva kuti mupati mune mhire nyemba dzisingaibve. Baba wangu pamusoro iyi ndoda kukubvunzai.
hapana pauchaita politics usina vatengesi mukati. That's number one. Muzanu PF chaimo chaimo right now vari kubuditsana because mune vatengesi varimo. Party yese ine vatengesi. It's how you manage vatengesi. Do number one. Number two, Triple C yasara kuwa vamwe vese vaita vatengesi. Saka how did you form the party in the first place kana vanhu vese vari vatengesi? Okay, mabvunza zvakanaka baba. Zanu PF iri kutungamigwa nawo Mnangagwa izanu PF chi? The Second Republic. Lako. It's right. And I podcast. Zvamuri kutaura zvirimo podcast here. Saka muri kuda munhu kudzokora kwandakataura. Okay, iripo yezvebula cost. all right, hello. Pamusoro vakuru vedare. I think Apostle, can you shed more light? Ndoti mungo continue mbijana like zvinhu zvanga zvichitaurwa podcast so that comrade Mungu and vanonyatso direct nema questions. So comrade Mungu, ndombera 2 minutes mungo terera. Apostle ndoti mungo da go deeper then mova matanga okubvunzwa Apostle mova mapindura nyaya yacho. Ndoti mungo da go deeper kuti panyatso shed more light. Yeah, I think zvinotibatsira because mubvunzo yangu kubvunza zvinhu zvandataura zviripo kudhara. Alright, chingo shed more light. Muzanu PF mune divide irimo. Magara mune G40 yana Grace Gucci Mugabe iriko idivide yemuzanu PF. Muzanu PF mwechete imomo andiburusinzo mune Lacoste which is the sitting now the sitting president yema war veterans. Okay, and muzanu PF imomo mune M31 yana Geza Geza vanofara Geza izanu PF kudivide mukati mayo chete. Saka because those are 3 divides but within the same party kunetsana kwavari kuita vari kunetsana kuda kumbobvisa leader but party haisi kuzoparara. Ndosaka muchiona munhu anenge Grace Mugabe anosumuka kuenda kuna Mnangagwa kwaanenge aita mafunction awo. Ndosaka muchiona Chris Mutsvangu anokwanisa kutaura naAgeza but vari kusapota vanhu vakasiyana. Imi opposition manje muri kubuditsa. Saka hapana painomira. Pane kuti muquestion sibingadzi question. Kushoko raMwari tinoti the deep calleth unto the deep. Okay. Rwisanai but musabuditsane ngoti pati irambe yakasimba because hapana munhu ari perfect. Ndopanda zoita mibvunzo yakanyora yakataura papodcast. Ndikati basa kuti panguva kuti pimbi iyi mubvunzo amukoni kuibvunza mutungamiri wenyu. But regai ndikubvunzirei mubvunzo iyi. Imi mukawana answer munenge muchizvibatsira imini vanhu anosapota Achamisa makangobuda. You know we are more than 2 million people who voted for you. It's on record. Hatisi kuziva kuti chakaitika makangonyara tisu vateveni hatichazivi kuti toita sei. But Apostle zvakaitika hamusi kuzviziva here. Mukunyarara imomo apa uchiona kuitika pamboda kufomwa Blue Party nana Ostalos vanhu vese vakatoona vachimisa Blue Party. Mane mubvunzo wekuti naye Achamisa Blue Party yanga yakufomwa nana Ostalos ndimi here manga maita kuti itange muchida kuona kuti tofamba sei kubva zvaramba kana kuti ndana Ostalos vanga vari rebellious vaona kuti kunyarara kwenyuka makutotiurayira isusu struggle yedu. Mubvunzo wamunofanira kubvunza kuti ndo mubvunzo number 1. Okay. Mubvunzo number 2. Vese vari kubuda ava sei tiri kuvaona vari vavengi vanhu vako vati makuyaiwo vanhu vako vati mariberals vese vanhu vese ivava vangobuda. Tendai biti abuda maikupe abuda muonzoro abuda but vanhu vese vabuda ivava vasvika pekuti vabvumirana kuti aiwa ngatichei round table tigadzirisane varume. Nai president sei muri linega pakati vanhu vese maakuramba. Alright. Apostle chimbomera mumbopuwa mubvunzo toni timbonzwa kuti chite tichifamba. Ndoda kuvaudza zvishomanini zvinoita kuti vawane hope nhasi. Okay. Baba pamusoro padhagi nekufunga kuti pamwe muri munhu ari reasonable.
Dhagi mutengesa akapuwa famu nenyaya yekutengesa pati. Mazvinzwa? Kupe akanga apuwa mari akamenyurwa naDhagi. Handi muri kunzwa? Saka izvo zvana Kupe zvana Dhagi ngatibude mazviri. Tendai Biti akarwadziwa adyiwa pamaprimary election. Muri kuzvinzwa? Ndo paakaona kuti vanhu havandidi. Tendai mutengesa tachizviziva. Vakare kuti vatengesa. Saka imimi baba chandoda kuti muzive Regaini machoko advocate Nelson Chamisa. Vakatengese struggle. Bakwete Tendai Biti. Ndakota mawedzi avo. Baba, mireni kunzei. Baba regai kunzei pamusoro pepati yaye. Pati yaye nakunyarara. Ende mukaona munhu akanyarara nakupusa. Mazviwa baba. Shiri inongorira isina muganhu yakadhakwa. Handi muri kuzvinzwa? Zvino vanhu vese munoverenga vakava vasina career yepolitics. Vanhu vavo hapasina kana munhu wani anovada. Handi muri kuzvinzwa? But vachamisa nhasiro vakafamba pamashoko kumbofamba kudai. Panoita chaunga chimwe chinotyisa. Mazvinzwa? Saka kana muchiona vachamisa vakanyarara, vari right, isi totoda kunyarara kwaveko. Isu vanhu vepati vanosapota vachamisa tiri kutoda kunyarara kwavo ikoko, ende tinoziva zvavakanyararira. Saka imimi baba kana muchisapota mutsvangwa kana kuti ZANU-PF kana kuti ani, baba ZANU-PF dei yanga isina kumira nemasoja, dei yanga isina kumira nemapurisa, ngedei yakadyiwa kudhara, yakabva. Problem ine military, ine police mukati, ine intelligence. Regai kudai so. Vese vamataura ivavo inonzi joke. Mazidwaka zvinoreva kuti Joint Operation Command. Saka kana ine zvese izvozvo muchaibvisa sei? Baba inobva. Isusu baba tinotoziva kuti inobva. Tinosvika pamugano. Hapana mvura inoyerera ikasava nemagumo. Ndambonzwa muchipinza shoko raMwari. Baba regai ndikudzei chiti Bhaibheri kana mukaenda mupisari maradhavhidhi rinoti usamanikidza muvengi wako kuti akude iye asingakude anokuuraya. Saka taigona kumanikidza Biti kuti gara iye ava muchengesi. Hataigona kumanikidza Dhagi kuti gara iye ari muchengesi. Baba ndaifunga kuti mungarwadziwa mwoyo. Takaurayirwa mukadzi watsvangidai. Tikaurayirwa vanhu vakawanda. But still nhasi uno tine mapofu vasingaoni toshandiswa. Zimba chadzo munovaka muchimanyiswa musangano muchiita sei. But end of the day munoputsirwa mogara panze nevana. Indafunga kuti vamwe maZimbabwe ndinofunga but hatifunge. Chine chasara kublema vachamisa problem yavo ndoda kuti munyatsondipa kumwe kwose kuti mbosiya kuti ndiri kuda problem yamunoblema President Nelson Chamisa ndepapi. Ndopandiri kuda chete. Okay, Apostle, you can go ahead. Right. Rega nditaure ndichidai. Inini handisi munhu anongotaura da. Ndinowanza kubhiliva kuti zvinhu ndakanyarara because I don't seek glory from men. I don't praise from men. But ukazoona ndakutaura, if you look at it, unoona kuti I've just been talking for close to just about a month. Napamakabvunzwa nezvangu. Zvandiri kutaura mukazvitarisa hapana chandinopodza. Because kana ndichimira ndikumira semunhu waMwari panyaya dzepolitics. Ndosaka uchiona ndinokwanisa kutaura nevanhu vekuTCC, ndokwanisa kutaura nevanhu vekuZANU-PF. Okay. Because youth position inodiwa. Why am I telling you that? Why am I telling you that? Unonzwa vanhu vanomhanya kutuka achigananda munhu wese munhu adai. Uyu Job Sikala achisungwa handa kutaura zvandanyora zvakataura mupodcast. Job Sikala achisungwa kuri kunzi ndimasungwa. Munoziva munhu auya kukuonai kujeri. Munopota muchiudzwa ma-updates. Munopota muchiudzwa zvese zviri kuitika kunze. Ndiudzei vakanomuona kujeri kuvanhu vekuopposition. Chamisa akaenda. Vachamisa vakamiswa 3 hours. Kwete kawani. Bara kuona navo vakaonana. Vakazoonana but vakati hazifani kuzikanwa.
ndinotsoka pamusoro enda HSTV I think yaisa documentary yacho nhasi tati ayo isa documentary yacho nhasi because kana pachiudza vanhu varongwa tikufoye remember I'm the one who took that news again kuti mirai mugore Job Sikala akuya akanokumbirira Job izwaika baba wangu kuti tisasari narusire akanokumbirira kubuda kwa Job Sikala I'm one of those people kubva ndazvinyora pafacebook account pangu kuti takumbira tatenderwa Job Sikala ari kubuda pamazuva mashoma ari kutera hapana aitomboziva kuti chii chiri kuitika achibudiswa kubva ndadzoka kubva ndanyora ndikati thank you president for accepting our request and allowing him out maakumbira kunani mirai baba apa muchina muchitenda president upi akunangagwa kuti vaita basa rechi wanzwisisa kuchema kwevari kwechechi hapana kunzwisisa dictator because vaisungira munhu pasina mhosva mirai ndochokwanzanira kukudzai baba musasapota njengaipa bhabheri munenge muri kuverenga chimbonzwai mukuru wangu ngatisashandise maemotions ngatishandise mafeni mupolitics inotonzi it's a dirty game tinofanira kuzviziva hapana munhu ari kusapotwa politics inonzi it's a dirty game saka kana vaplaya dirty way yavo there's got to be a way to unlock the dirty play inenge yaitwa saka mukaona tienda tinoita effort yekudaro isusu hamuchizive hapana pataimbozvitaura nezvazvo but kuseruka taimhanya mapinda apa mabuda maenda padhoire mapinda mabuda mazosvika pakunzi what you want to pay assurance mukanipa assurance unozvinyora pafacebook izvo ndikumbekuona assurance ndoanozvinyora pafacebook angabawa assurance baba ndikumbira kukubvunzai ndikumbira kukubvunzai mundipindure baba sorry dambe tangenda kuda munyaya yepichana munhu anomanikidzwa kuroora mukadzi waasingade zvinoenda nekwaunobva kumaindia umanikidzwa baba isati maindia timashona kuti kuzimbabwe munhu anomanikidzwa kuroora mukadzi waasingadi anomanikidzwa here kuti wafani kuroora uyu watoda zvinoitika here aiwa munhu amanikidzwe but vamwe vacho vanomanikidzwa tinikai kamangopindura pamundadoda kasikadzo kana munhu asingamanikidzwe chaifana kungosapota pati zvisina kuurayiwa zvisina kuti ukaonekwa wakapfeka t-shirt yavachamisa wava muvengi ndo panotangira kuti Zimbabwe haina freedom pazvinzwa baba number 2 irai baba mara kuzopindwa kungose muchinda kana muchida politics baba vaJob Sikala kuzobuda kwavo mujere nei takanga takutozwa zvakawanzika zvese baba vatakabva navo kure ini panapa ndakapisirwa imba ndonga mukoma kule ndakaodza ndikatorerwa musha muri kuzvinzwa asi handina kusiya opposition inongo akarohwa zvakaipisisa but handina kusiya opposition ndinoida kusvika ndafa baba kana muchisapota party musashaute vanhu musaopoza munhu inanga muri umwe munhu baba maopoza parties anopiwe zvairi kuita zvakaipa inini kuti mbomirai ndoda kukubvunzai kuti munhu uti izvo zviri kuitwa zvakaipa vanhu vanozviona sei muda munhu anyora pafacebook kuti zviri kuitwa zvakaipa aiwa babazvo zvakafanana kuti toti shato yamedza munhu tombokwera tichiripurudzira munhu akamedzewa pamusoro pafacebook pangu vonoona pakarwa madzibaba eshato ndakataura ndikati this is wrong very unacceptable you will agree with me because I have said about a person wamunoziva nekufarira nekusaidi kwenyu paitwa chinhu chakaipa tinotaura handi muri kuzvinzwa but tine away yedu yekutaura inini ndiri munhu one anonyora pafacebook kuti ndisazoti aiwa ari kudaida ndotonyora pakanganiswa totodaira pakanywa baba kune vanhu vanotaura handiti but vachizikanwa kuti ava ndevedu ibasa ravo rekutaura matauriro iwayo Apostle
since nombora kubvunza statement yamataura maakuita inini, let me say inini kwete inini ndinenge ndichishandiswa kunzi taura zvakati, ndo statement yamataura. Apostle pamakakumbira Apostle imimi semunhu wekuti munenge muchitaurawo nenhigirikini nemasources atisingadoti mudisclose panapa, makangonyora pafacebook chete kurova kwamadzibaba ushanduko, makanokwanisa here kunovaudza direct makukoronyera yakuti aiwa zvamaita hazvisi right? Inini ndine munhu one ane vhidhiyo yokurova kwemurume uya, chibva mazviziva zvinhu ndindazvitaura, ndine vhidhiyo yokurova kwemunhu uya. Imini vhidhiyo ora chimbomirai uyo wamubvunza mubvunzo mudiki, rega nditokupei zvakawanda. Tabva pana awiwa handitika tinouya pana Chiedza Patrick achibatwa, ini ndomuziva semunhu andakagara naye kwemakore, wandinoziva kuti triple C ndiye right hand man waChamisa, ndiye wepamwe paChamisa, achisungwa ndinobvunza ko Chiedza uye asungwa. Yes, mapolitical differences ndinoaziva, but nyaya yake chaiyo ndeyeyi, ndobva ndaudzwa zvandinoudzwa. Inini ndinomira kuti no, inzwai, yes, mapolitical difference nokurovana rovanai, but ichaji yamuri kutaura iyi apa ndomumiririra hazvisirezvo, hazvisi imamamure musapota munezo ndinomuziva, but ichajika haisiriyo. Itai zvokuti mapolitical difference enyuka, but kwete kuisa ichaji hayi hazvisiriyo. Tikukumbira, tinokumbira babiswa ibvai Bishop Nyamakanga vachemberera mujeri vachimirira iyo yamuri kuti imimi movement yenyu kusvika mavasiya vati cha ini ndozosvika but nyaya yemurume yarepo. Bishop Nyamakanga uyai pafoni ndamakoni zviri kufamba sei, taurai nyaya yenyu. Handisi kuda zvatinoona paintaneti because munhu wese anenge ane nyaya yake behind nyaya yamunoziva. Wakutaura ati right nzwai yaManyamakanga chimirai makadaiso nyaya yarepa, regai ndinote madhoo 1 2 3 4 5 ndikudzoka kwamuri munhu waMwari ndonoka obati right ngora tazvinzwa makore regai tiunotanga itwe sei tikukumbira takapfugama apirane makambota kuenda kucourt ndoti endai vachisvika kunzi create no charge. Ava musambovatuke, vaunzei pamachannel penyu vakutaurire nyaya dzavo, kwete kungovatuka muri kure, because hamudi kuzozvinzwa imimi muri makuitirwa izvozvo. Baba vamakore gaimbopindurai, taurai munhu waMwari. Dambudziko ratinaro hakuna munhu anofanira kukumbirwa asunga munhu pasina mhosva. Munhu afana kutsungirwa freedom. Taurirai vamwe venyu kuti musasungire vanhu free. Kana vamunaa vachizozvinzwa kana kuti ani baba, freedom inodiwa kumwana wese weZimbabwe. Iye zvinezvi baba vari kukucha kashoma, the rest vari kutambura. Saka imi pamunonyanya kugutsamwisa vanhu pakuti ini ndinondokumbira kuti munhu iye abudidzwe. Zvinezvi ndinoreva kuti imi basa renyu sechechiro chechiro ndainotomira mupolitics. Mirai ndipake zvinoreva kuti vamakore muri tsotsi. Aiwa inzwese nemhaka ndati muri tsotsi. Chinozoita kuti imimi muzoti ini ndindakakumbira nhinga akabuda, ndikakumbira nhinga akabuda, ndikavati nhinga akabuda. Mazozviziva nhasi ndikosindazvitaura. Muri mazozviziva nhasi ndikosindazvitaura. Handamukwanisi kuteerera zvitaura muno. Baba vamakore, taurai chokwadi zviuore. Waparadza nyika, wotinyiriri, waparadza nyika. Kana tichivhota baba vamakore, ndoda kuti mugare makataurira vanhu chokwadi. ZANU-PF inodyiwa 18 every time. Yakarohwa navatsvangirai, ikarohwa navaChamisa home and away. Hapana chinhu chinotirwadza sokuti ukada kuchama muromo wopiswa. Makavaudza here pa 2018 pakapfurwa vanhu muna August paya kuti zvamakaita zviri wrong. Makavaudza chiri chinotaura inzwai baba vangu, mirai ndikupindurei. Ndati hapana pamaindiziva ende hamaizombopa makandiziva futi.
Tikuteerana. Right. Pana ndakanyarara pese apo. Handisiri ndega. Pana ndakanyarara pese apo. Munofunga kuti mashure mune usingataurwero ini. Ndinokubvunza. Vanhu vanoitotaura. Exactly. Saka munhu anobvunza kuti aiwa saka pakazosvindwa inzwa panotaurwa tinotaura but we don't come public. Reason ndo zvinoita kuti tikanoka madhoo tivhurirwe. Zvatakuda kuedza kuudza vanhu kuti why tichiti tikanoka madhoo tichinotaura zvamuri kutaura muchiroverwa izvozvo isu tinonokerwa madhoo tichivhurirwa. It's because taita zvinhu takanyara. Hati mazvozvo ndo advantage yacho. Takazama kuita zvese takanyarara. Alright. Kana muchiita zvinhu makanyarara, saka vachamisa munovashorere nokuti vari kuita zvinhu zvavo vakanyarara. Vanogoshorwa. Yeah, that's a good question. You are not opening up to defend chokwadi. You are opening up to defend a person. Kesi chamuda kuita muda kudefend achamisa. Baba vachamisa mira ndikudzei. Ndange ndisikati kunyura machidzika dzipi. Kana muchisapota Dhangu muri wrong. Kana muchisapota Biti muri wrong. Kana muchisapota Chavamu muri wrong. Muruminzwa baba. Kana muchisapota Kupe muri wrong. Kana muchisapota andikati eni munhu akabuda pano vachamisa achitaura kuipa pamusoro pavachamisa muri wrong. Zvakaipa. Ende munenge muchinasiyana naJudas. Chimira ndikupindurei manje. Zvamataura izvi ndo zvinofadza vanhu vari paplatform yana Coolant manje. Ende azvichinje. Ndaita sei? Mira. Zvamataura izvi ndo zvinofadza vanhu vari pamaplatform ana Coolant nana 25 because muri kutaura zvinoda kunzwikwa nevanhu. But zvamataura zvese izvi hazvichinje chinhu. Handi muri kuzvinzwa. Zvinochinja chinhu chaizvo ndo zvamusiri kuda kutaura. Because hamusi kuda kuti kuva vanhu vabatwe muchiratidzwa kuti aiwa apa ndo parinogadziriswa. Muri kungoti tisiyei takadaro. Ndosaka muri kunzwa kuti muchapinda election after election after election after election musina chamuri kuchinja. Ndopanoona kukubve kuti pakuda kuchinjwa manje hamusida kuzvinzwa. Baba makore. Baba makore. Maningo yakadi mchinamata. Takangozvarwa muchikristu baba. Handiti. Kuti mumbopindura kuti vana veIsraeri vachibuda muIjipita vakanga vachitungamirwa nani. Vakasvika munyika yeKenani. Havana nditi. Vatongira kuti tiri pana vachamisa. Kwatinoenda tinosvika. Kana mukangoziva izvozvo zviri right. Kana imi muchida kuzoziva baba, chinjandoda kuti mutaure chokwadi. Ndakuudzai ini pachangu ndakapisirwa musha. Magona here kundipa even one word rekuti sorry mwana mai zvakaitika pazvakaipa. Aiwa mamutaura mafensi asatata mamutaura nhoroondo dzenyu. Hatisati tasvika pakudhiskasa tichienda kumberi. Zvakafanira kutaura kwandakadzana madzibaba vechatuko. Hatina patamutaura zvokuti sorry kwavari. Pana kudzai zvamadzibaba vechatuko mamboti sorry. Munoona madzibaba vaya vamwe vese mukatogara kutaura isusu tinoita tosvika kwavari kudhara because ndogona kutokuudzai kuti ndogara kwavagara but hamundizivi. Hatingazive vanhu vese mupolitics chamunoshanda baba chandoda kuti muzive. Ini handitaure zvokufadza vanhu but ndinotaurira munhu genuine. Vanhu vakafanana nemapasta ndo vamwe vanhu vaakutikanganisira nyika iyoyi. Because vakuzoseivadaro miraindipedzi vakusiya vachitaura vachiita kunge vanotimiririra kunge vanoda kuinzanisa but uri mutrade vakatorerekera kuzanopeporeni. So isusu asick of tired vanhu vakaita sezvavo kuti taneta nemapasta akadaro. Isati tadi mapasta maakuda vanhu vakaita sei mapasta maramba maakuda vanhu vakaita sei maramba mapasta maramba maakuda vanhu vakaita sei taakuda vanhu vanongori neutral vari straight
vasinenge vakarerekera hatichadi zvemapasta efeki because tatoneta navo nhasi andingataura chesasa kuprotest mangwana ozomudza wakutaura kuti haiwe tatonga kusvika madhonga amira nyanga isu tichangoda vachambisa kusvika madhonga chamira nyanga nokuti ndo zvinge zviri mumwoyo yedu. Murikuona zvinoitika ndinotaura hangu nevamwe kuti munona politics zairika politics haidi malimbo kuti unorohwa ukashanda fire politics ndosaka muchiona maminista hope vanhu vakatanda law murikuzinzwa vese ana achamisa ana aditi ana taurai ana hwedu taurai wetu wamuri kuda wese vanhu vese vakatanda law because politics ine matechnicalities ayo pamutemo paripo panozodiwa kubvira kuti vakomana chiuya itidai so because mutemo wada munenge muchivhurirwa kumbiro remutemo nevanomunzwisisa ndopavanozodhodza vanhu vese makore agona siketi masvika pa19 chapupo chai baba vamakore wedhira ndinoda isusu wedhira tiri kuchemera munyika medu freedom. Kunyange munhu akasadzidza akadzidza usatora chikoro kudzvinyirira vamwe nechikoro chimbonzwai hausi kutora chikoro kudzvinyirira vamwe because vatungamiri venyu vanhu vane chikoro futi ndo zvatareva hapana vanhu vakadzidza chirikuitika apa handi mukuzvinzwa chirikuitika apa hausi mutemo sere kunyanya kushanda pari kushanda kudzvinyiririka aiwa hapasi kushanda kudzanya hatisi kushanda mawedzi amuda kunzwa imimi unai chokwadi baba pari kushanda kudzvinyiririmirai alright chimodipa 2 seconds ndikutsanangurire something. ZANU-PF has been in power from since 1980 to date or to current. System here yakarukwa zvekufita ZANU-PF and never to accommodate opposition. Mungazomuzwisisa? And yes, never to accommodate opposition. If opposition is to come, it's going to still to be very difficult for opposition to come from outside of ZANU-PF. The biggest opposition ingatouya muZANU-PF kazhinji kacho ndikutaurire chokwadi inofanira kubuda from within ZANU-PF zvaakuitwa nana Geza izvi because Geza akaita zvaaita vamugato nembama president wenyu paya pavakadyiwa navatsvangirai Grace yanga atenda kuti rege atonge mirai tsananguri remember tisi vanyiri cheteka tine vateereri vari pama handei right nyaya inenge iripo kana tiri kupinda kuti taakuenda tinofanira kuziva zvazvaitwa naageza zviya zviyo zvinosheka. Why were people so hopeful? Because it's a fight within ZANU-PF. Kureva kuti masoja tiri kusheyana, mapurisa acho tiri kusheyana, makotsi acho tiri kusheyana. Regani kuti nyaza kurati baba kuti zvekusheyana chaizvo chaizvo. Munoona anonzi Nibro Mutsvangwa, mwana waMutsvangwa, Honorable Mutsvangwa, wa Honorable Chris na Monica Mutsvangwa, mwana anonzi Nibro. Akasungwa kumakotsi, haana kusungwa nesaidi raana Munangapi, akasungwa nesaidi raana VP Chiwenga. Ndokutatidza kuti mane shared power mukati. Ndosaka muri kuona tata kuti ndo hondo iri ndegasi yapo manje. Because power is fighting power, but imini muda kushandisa popularity to fight power azviite. Baba zvini mubvunzo wangu ane mubvunzo wanoda kukupai panhanyarara mwamataura inyango for the next 10 minutes. Zvaitwa naageza zviya zviya kupinda kwavanga vaita hamufunge here imimi kuti dai Chamisa arikuda kuitisa zvinhu izvi vanhu ndopaangadai akati right pataitadza kutsudukura paakuda kutsudukuka and pane potential. Chimira ndiende ndinotaura nevakomana vatigare patebhuru kuti akomana naageza edu zvamuri kuita ndazviona inini ndoda kupindawo machiri chinechi but ngatichinegotiate kuti atapinda machiri tonyorerana pasi ini ndochive prime minister
umwe wepresident torwisa kavaripo amukonzwa ineka musenzere zvezvo kuti mauya zvakanaka baba. Regai ndikuudzei baba, chakatanga ndo chakachenjedza. Hati muri kundinzwa baba? Chakatanga ndo chakachenjedza. ZANU-PF chero mukamira nayo sei vanokushandukira mangwana. ZANU-PF inokushandukira mangwana. ZANU-PF haina jangi, haina kusiyana nemuroi. Unomupa sadza maskati manhera noyoguroya. Ndo zvakabata ZANU-PF. Saka vageza zvavakaita inonge zvishore. Vachiwenga mira munhu vachiwenga ndo vakaisa munhu wavoyo kuitana kwavakuita vari vaviri ndo vanokuziva kuti kuri kubva kupi kuri kuenda kupi. Isusu chatisingadi hatidi kupfekedza vachamisa hembe yavasingakwani kuti vapinde pakati pevanhu ava no. Vachamisa vanofanira kungomira semuzambangwena kubva kwatakabva takangoda vachamisa vakangodaro uri muzambangwena ndo watinofamba nawo. Saka kuti vapinde pakati apa baba wamakore apa no kunyari kwachamisa kuri right. Kana vachidhiga nemuvhu kana vachidhigira pamusoro isitoda kufamba navachamisa takadaro nepisi iyo yavanofamba nayo. Baba regai ndikuudzei chinhu chiri kuuraya nyika yedu chamuri kutiza kutaura zvinhu zvitatu: utsinye, freedom hamuna. Hapana panotaura mwana weZimbabwe akasununguka kudai watoreswa kutaura watuka president kudai hazviti wotosungwa. Munana South Africa president ukozva kubvutseka mabasa eRamaphosa asi umbonzi kuti munhu asungwa. Kati imimi makoshei zvokuti kana ukaudzwa vanhu kuti izvi hazviiti zveshuwa zvezvisingaite sei munhu asingabvume ungati zvinhu zvadhura kuti kwazikwidza bhurugwa rako kana usina chokwidza zvine meaning here kumupa president. Yeah, zvina meaning. So ini kuda kuti kana tiona kuti baba wamakore munofanira kuti kana muri pastor kana kuda muri mufundisi kuda muri pastor tidzidzise shoko raMwari musiye zvepolitics because politics dzendi ndo ZANU-PF. Vazhinji vari kukunonya kuda kuwadzi kuti kuna chifo mapastor mazhinji mate isu tinoramba takamira navachamisa. Inini baba wamakore kamudangoda kuwirirana nesu musashora vachamisa. Kana muchida dhaki indai kuna dhaki, kana muchida kupe indai kuna kupe. Isati vamani dzekupata tiri matimu takadzoka maikupe vari kupi nguva kole maikupe vakabva vatosara futi nevamwe vatengesi futi zvinhu zvacho vanhu ungavasurudzira kubva kumarara vobva vatonamirira navo vatengesi futi saka vanoda kuti vachambisa vaite sei indorambobvunza nini. Okay, saka vanoda kuti vamusiya kutimangidza munhu kuti munotadza kutaurira inonzani wanga chirikula vanhu chavangu kuti ndo zvinhu zvakaitwa nachavangu zviri wrong. Chabangu anongoda mbama uya mani. Chabangu anongoda gudu mbama chete chete. You can go ahead, we can go ahead, Apostle. Yeah. Alifana ulaitiwa nembama. Hapana problem ipapo. Papi iye akauzwa kana muchigadzirisa nyaya toitanisa the leadership nemaelders eparty. Baba pane munhu andana munhu chimomira anoti mudheka chimomira Alright. Takabataura Chavangu naMudhenda vanhu vavo ndo vakaparadza opposition because Mudhenda aiudzwa kuti munhu yatimuzive haafani kurikola vanhu but Mudhenda aramba akamisa dzoro kunge nyezhe ichirireme yakachenderuka kuti achiramba chokwadi chinongoti pachena. I just say alright, hold on Apostle, before you answer this one Apostle, akubvunzai imimi semunhu apostle ndo mukuru wechechi ndo pane zvese. Imimi munhu akatyora zvemutemo yenhikiriki according nechechi munomuita seme hamuise munhu pasi peshamu here. Aiwa ndikubvunza kuchurch structure hamuise munhu pasi peshamu here. Let's be very honest. Aniswa pasi pechi? So let's agree kuti Chabangwanda chi. Let's agree kuti Chabangwanda chi. Anda mama.
Inzwai anesa munhu paspecial mundiani. Ichurch board. Imi mune board here imi. Board racho ndoranga riri kutengwa zvandi board. There is no way you can't repeat doing the same thing over and over again. Unoramba chingwana ma results are the same. Unochinja ma strategies nema structures. Ande ku podcast foot. Tamuzokera ku podcast uko. Akataura. Kuti why you were easily dismantled is because you didn't have solid structures. If you had solid structures, chamisa ivana uramba akabhara muromo. Ma structure andirwisana na Shabang. Shabang akapezati kuna chamisa. Kana uchide kumarza ndukuretaura kunyepa huya. You don't allow your leader to be attacked direct. Wazve. Apostle. Mukutara zvinhu zviri fair zviri kuzikanwa kuti ma structures acho atati fungo ndo angari ma structure ndo vanga vatori vatengesi futi saka vaizowataka Chabangu seivo vanga anga ato boss wavo vakapanduka kavanhu vacho muda vaite ma structures vacho mamuri kupati ipini ndakotangire ipapo kotanga kuti pambingotaura ndakuda kusamba ndakanyara mamuri kupati mamuri triple C yes citizen coalition for change right. What you should have done is to take time to put structures. Munhu anenge daidita akada kuchallenge president wenyu. Anoiswa kupolitbiro yenyu. Odiliwa naye ikoko. Okay, naye baba. Chabangu oita zvaita kuna president. Anofana kudiliwa naye achidziwa naye nepolitbiro. Hamuna. Baba Makore. Tauraira baba. Ndokumbira kuvunza munhu wamunoona ane musoro imimi vachamisa naChabangu ndiani? Aya pindirai mubvunzo. Ane musoro? Pindurai ndiani ane musoro? Baba Makore unavachamisa ndiani? Pati yakasara ine vanhu vangani? Vosi yakasara kupati yama-MP chete vanhu vese hakuna. Chimbonzwai pati chi mastructure kana Chabangu akakwanisa kuti akaware kutora mastructure aenda nepati akatora mastructure akaenda inozonova zvayo ainayo but ndiye anenge aine power ipapo. Chimbomirai 2 seconds baba. Chakasara ma-MP enzara akapinda muofisa. Exactly. Ma-MP enzara Alright, mirai comrade Mungu tarai tinzwa apostle. Pamsoro. Mati vakasara ma-MP enzara. Vaitsvaga mari. For your own information, kana uda kuti mudzidze nhasi. Mudzidze nhasi. Kana uchida kukambena kunoita either councillor kana MP, you a lot of money. You use a lot of the resources. So just because somebody has failed to get into office, he mustn't command everyone else not to get into office. These people are there for their recovery. Like munotora ma-MP akaenda kana vese vakambokampena vanotaura kuti inini pakampeni yangu ndakabuda almost 200,000 inini pakampeni ndakabuda quarter inini ndasina mari but akomana zvandaita ndaifamba door ndichikandana neusiku neusiku. So that one anonzi ma-unaccountable ma-untraceable expenses but ma-expenses but munhu aita zvinhu zvese izvozvo ndokuti iwo waruzoiti kunarubuda ndakatonyora Amakore munotaura chaizvo. Tingataura kukaedza asi makweti enyu ndiri kumashayiwa paari. Seni ndichiti ndiri kumashayiwa ndikakubvunzira mubvunzo mudoko munotadza kuupindura handiti
inonzi MP imari here kana kuti inini mataura zviri right tati mabasa epashi kudhara ndoda kuzokubvunza pane pamakambopinda mastructures epashi iyoyi here ndoda kuzokubvunza makatisirwa mapanditaurira pane pamakambopinda mastructures eopposition here ini baba inzwai baba izvo zvoti makapinzirwa imba ndati pane pamakambopinda mastructures epashi iyoyi here ndinotozikanwa kusvika kurefu ipindure mamuri mastructures epati muine capacity ipi pane zvatoda kuti ndikubvunza izvozvo baba makore ndokwandisingazokwanisi kukupindurai manje aiwaka kupindudze baba iko kandikupinduri chero kukabuda zuva nekumadokero kudzokera kumabhazuva ndopandinotoziva kuti hwema hwechidembo hunobva nekupi huchienda kupi chinzwaika vana ndikubvunza mibvunzo iwowo atikuzvinzwa ndaida kuti kuudzei pachena pane vanhu venyu vakateerera kuti you will never be an MP any party whether triple C kana ZANU-PF usina kubuda mari inodarika 50,000 asimagoni wakupindura kutenga vanhu kuita chigananda saka mutati uMP wakutoona kugananda nemazvigananda chete azviko hatisi kuda mafeeling figa ndatokutaurirai idiki muri kundinzwisisa baba makore kuti miraka baba ndakutsanangura kule kuzondibvunza iko kwakuri kuti triple C kuyakwe hauchike pakuita MP usina kubuda mari hazviite wandiona mata mupenyu chayanotaura izvo ndichitodza kuti ndiri kutaura chokwadi hazviite igai ndikubatsirei takakambenerapo Ernest Mudavani mari yakangondobvisa iri mari yekurejista checheya ndisingadi kana kumbokutenderera kana kudaidai baba paya hapana baba chinombobuda chinonzi MP vanhu saka imi vamakore dambudziko ramana kukoma kuleti kuti tiunyatsotaurira mudzidzisi wangwa chokwadi vane saiti ende vanoenda nesaiti dzekakari havagoni kufamba vachitsekenura sezongororo vamakore ZANU-PF nemba yakaperera ndatenda nezvamataura chimiraniraiso miranditendi vamakore muri kuhwanda zvenyu nokuti muri pasta kana kuti munhu wamwari but taura chokwadi kune ende muri pasta wekuita mapedza right sema ndiri munhu weZANU-PF ndiri pastor weZANU-PF because ndataura zvamusiri kuda kunzwa number 1 number 2 ndakwesena leader wenyu chamuri kuda inini kuti he's untouchable don't talk about him he's untouchable like imimi onai vanhu veZANU-PF vanoti munhu angagwenzana touchable vachimudhonza vachiti ngaauyewo kunonzi kuchii kuti 2030 whatever iye achinyebedza kuti nchada vachimudhonza saka isusu chamisa is untouchable tinotomumanikidza tichitomudhonza futi tichiti ndiwe munhu wedu ndiwe chibaba ndizvozvo kana vamakore vasiri munhu weZANU-PF handiti tavabvunza mubvunzo kuti munhu wakangwara chavangu navachamisa ndiani vanotoziva kuti vanga toti chabangu because ndo puppet ravozve tikavabvunza nhai saka imimi munhu aenda nepati moti akapuza because izvina hasina pati akangomira kushandiswa orati chavangu naDonathan Motiani neunzani Watchman Ncube ari kutungamira bato ndiani zvavakavatanga pavari vakabroka mazuva ano vanhu ivavo chimbonzwai imimi mafacts enyana dzima-emotional facts ezvo pana ari mafacts as long as vapinda zita rekuti facts
epaplatform yakuliens aataura zvinokubudisa pamarwadzo. Baba toda kukuudza zvinhu zvinotirwadza kuti tiri kurarama pakuganda munyika yedu. Smith aiva nani. Smith akanga ari nani. Vanhu vaihora, vaishanda vachihora. But Zimbabwe yakatozesa Smith womutema. Sivataisirwa masi aiwo echitema akatozomachaiza. Smith weganda redu. Zvamunotadza kumuudza bimwa makore kuti ayo mukuru matongera mwakiti awa nedemo akaipa. Nenyaya kuti mapasta andi makwana baibai vaitambinwa vaipa ma25,000 ma30,000 ma50,000 vaivhangeri vamwari pasta havanogamuchira mari yepolitics. Muzviziye mapasta aina ndifunga kuti vari kugamuchira mari dzepolitics. Indinonanga vari kutofanda but ndinoziva kuti vari kufirei mapasta kusapota idi because idi munangagwana kana munhu anopa dola akaomera mudhara indiona zvibheja kana ane munharo ngaandipewo kana 20,000 haana munhu anopa mari uya haape munhu mari uya munakangwa abhadhari handisi kuziva kuti vanhu ava zvinenge zviri zvigananda chetezvi zvekuda kungotaimira matenda nechinji. Munakangokupa munhu kana dola kana panapuwa dola kana keshi na munakangwa ngaandudze ndipuwo. Chimbomira chidaiso chandaona ini chandakakonkluda pane vanhu vanotaura out of anger and pain who will not want to accept mistakes ekuti right zviri kurwadza but ichi chokwadi. Kubva pandataura pana vamamboti aiwa apa mataura chokwadi pese pese aiwa muri wrong and yet ndo zvamuri kuda. Inzwai Makuwa ari kuti ndikuti Makuwa Makuwa ari kuti advocate Nelson Chamisa vakuda kutanga party vakatozvinyora vakatozihinda but Makuwa ari kuti ana Ostalo nana Fadzai Mahere they are not part and parcel of the plan. Imi munoziva sei zvinhu zvekupati nyowani? Imi munofanira kuziva zvekuzanu PF kaaposto mazozviziva sei? Ini prophetic here kana kuti iphysical mukuziva ini prophetic because zvakakosha makati mukuziva ini prophetic ina ndikupikisei because chiprofita munoona it's not in prophetic murikuona zvinoitika munyama ngatipikisane apostle kana zviro zvenyama ngatipikisane kumweya hatikupikisei because munoona ukoka munozotaka kutishandisira mweya panyama uyai wonzwa zvakadai so kuti pamba kutanga kuti imwe pati vakanonzi ana Fadzai Mahere ana Ostalo information emaziya iwoyo mireka ana Fadzai Mahere ana Ostalo asazvavherifaiwa but tochiti isusu warai ana Ostalo vakatanga kuita gulupa yakazikanwa nemunhu wese nyange isina kuita mbiri but yakazikanwa nemunhu. It was a strategy, it was not a party. Izviti vanhu vakavakutanga yavo pati ndo zvakarwadza achamisa tikutanga kubvunza mubvunzo yasati akuda mhinduro nezvayo yachazowana mhinduro kuti izviti vanhu vakatanga pati zvisina kubvurwa vachamisa ndo zvakamurwadza kana kuti kana vakatanga pati vakatadza kupusha zvinhu zvavangavapuwa instruction achamisa kuti vaite it could be the reason why vanenge vakuda kusiyiwa. Tichazoziva chokwadi pamberi apo nekufamba kwenguva. Ngomakoleni musaanetsikana vamakore vane zvavanoda kuziva zvavasati vakufanira kuti vazvizive. Mazviwa aiwa toida tovagadzirisa ipapo tivabvunza nauya Fadzai Mahere ngavanyarare kana iri nhau yaTalozi tiziva ngavanyarare nana Chibayo ngavaitei ngavanyarare ichozvo ivo ngavatike sadza remuzanu PF mavanomiririra kana vachiratidza evhangeri muchechi mavo vachitaura kuti rumbidzai nevatungamiri vakungonamatira ivo avatungamiri vakaita sevapi seivavo. Inini kana iri nhau yekunzi kwai pasta ikangopinda munhau yekomakuleni asitiri pasta chatova chigananda inotova Judhasi pamusoro ndakagadzirisa ipapo because makachirwa pane 100,000 people vanoteerera pastation inoi saka ndinoatinyatsibva ndakagadzirisa ipapo
kana ndakaenda kuBhaibheri hapana mutungamiri wenyika aifamba asina munhu waMwari pasaiti. Ndozva ndinoziva zviri muBhaibheri. Chechipiri, musati munhu akataura zvamusi kuda kunzwa mukasika kumulebhura the wrong thing. Dzidzai kugamuchira nyangwe chiri chechokwadi chinorwadza. Dzidzai kugamuchira chinokubatsirai. Tazvinzwa. Ngati mune munhu wamunoziva here ainzi Elias Musakwa, munomuziva? Ndomuziva. Pastor Elias Musakwa ndovaziva. Chii chakaita kuti career yavo idone? Handingati career yavo idone because vakatoita MP uko kwana Mutare. Ziko vanobva imi. Pastor vava vanga ndokundanga kwaMuroi. Mazviwa. kwaMuroi uko. Papa pakanzi ngwana Mugabe achidzi mapastor munofana kudidi vanhu. Ndo pakadyiwa vaMusakwa vakadyiwa. Vachirovesa vanhu zvisingaiti mazvinzo. Vanhu vachiunganidzwa vachitanga kuimba masongo ake aya. Vanhu vorohwa. Uchiimba masongo aMwari. Vorohwa kuti vanhu vamunzwisisi munofana kuvhotera ZANU-PF. Iwe uri pastor. How do you feel vanhu vachizokuona mangwana kuti upastor hwako vanhu vanotaura kuti munhu ndipastor here kana kuti munhu ndidevil? Saka imi muri kuti mapastor ade kupolitics. Ngapo muri mupolitics kana uri munhu waMwari. Haufaniri kuteura Takai madzinga achamisa. Vachamisa vakati ndinongo vamunamati zvokuchechi tiazazvo. Apostle nhasi mauya makatifungirei muda mati chii? Ndikutaura tokwanika. Aiwa. Ndo mastatement ekuti vanhu vanenge vachingotaura but vasikuziva zvakuti achamisa ndipastor. Mufundise palingonda. Vandoora nasangano. Vandoora nasangano ripi tinopindawo ipapo. No, he's now into full-time politics, but he's an ordained pastor, that man. So, pastor. Tati ko vaMusakwa zvavakaita zviri right. Aiwa, inzwai, munhu wese ane zvaanoita paanokanganisa, because we are not Jesus, we are human. And we are flesh and blood. Munhu wese anokanganisa. Emi munotenda kuti paanokanganisa. Iye muchingona kutsvedza kwavachamisa matsvedzero enyu musingaoni muchingoona chimbonzwai hatina kuti achamisa vatsvedza tiri kuti some questions need to be asked and he needs to provide for answers because mukaenda futi muchanorohwa futi rekai mutaurire nyaya yomwe murume yapastor handitika anonzi Bishop Nyamakanga. Bishop Nyamakanga vabatwa munhu wese anozviziva. Pavaipopota vari pamaplatform pavo vachidaidzira vachinamata vachishanda vhaya vari pakanova. Vaitomboya pana paCoolant futi pamadhezi acho ndizvozvo. Exactly. Pavakabatwa kuzvinzwa vakamugara muya against his will and wish vakamugara vakafunga kuti majokes vavamugara. Pavazobuda hapana support yavakapuwa nevanhu vavaivamomberera maoko. The only people that gave him support, it's a human rights organization. Don't forget, pavakabuda muprison vakanyorera direct kuna Achamisa, and the letter was received by Achamisa's secretary. In case you don't know, I will call him auye pano paCoolant pana. Ndikutotira kuvaedha ipapa ndoona kuti vanoidaira here ipapa continue zvekutaura zvamukutaura. Do you know havana kupindurwa naAchamisa vakaita kuti Achamisa asingatombavazive kuti kune munhu akadaro. The only people who helped him was a human rights group yakahampa $15. Apostle. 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 Amusima kusona mabhodhore. $15. Apostle. $15. Pamsoroi. Vakonekte. Number thousand. He's not going to be disappointed because information he is offline. He is offline at the moment. That try by all means. That try by all means. No problem.
I'll try to talk to him. And munhu hamba futi hamba kuzimbabwe inenge ine chiwe inenge ine mukaka mazai 6 nechimbo ndo hamba kuzimbabwe. What's wrong with that breakfast for the day nezvimwe mukomakuleti tingareke mwana mai mangwana ndoda kuti mubate mukomo Stalos andi muri kunzwa navamakore nini mobata namfadzai ava vanhu vamudai varambe mobata nasekretary simbobvunza toda kuti mangwana wamakore vapindurwe nevanhu vaviri vava vari kuti havasi kuna vachamisa. Aiwa, don't worry zvamuri kufungira inini dai zatogona dai vafona inini aiwa ima mungafonizvi imimi for your information ndinoziva vanhu ina handina muvengi gara vapinda vakatoziziva izvo ndinoziva vanhu handina muvengi. Okay, imimi kana muri munhu wavanhu baba atiti muri munhu wamunovengi baba kana muri munhu akarura ari straight asina moyo unenge wafarawo muri kuzvionawo here kuti ruzhinji ruri kutambura muzimbabwe ari kuzviramba ndiani ndati muri kuzvionawo ndiri kupindura ari kuzviramba ndiani imimi muri kuzvionawo here ndo mubvunzo kutambura muri kuzvionawo here tiri kuzviona ari kuzviramba ndiani baba vamakore ndati inini muri kuzvionawo here aya matari kuzviramba ndiani matobvunzwa kwamubvunzo pamusoro pemubvunzo imimi muri kuzviona here tiri kuzviona ende ari kuzviramba ndiani mukati tiri kuzvionaka munoita zvokuti makawanda mazviwa unonzaa ndiri kuzviona ora zvamuri kuzviona imimi kutambura wako kwabvepi Zanu pasi nezanu pevu tanga nekulaika this video kuti vabhekane izanu ngavarambe tinzwe ndo ndori kutonga it's most why tukuita kunge tukuseka takuita kunge tukutamba zvedu but chokwadi chiripo ndechekuti the way you want to implement change mukuzvinzwa munotanga kuturera musoro pamadongo musina pakurupendi okay ina hangu baba makore tinjandaona chandinetsaka mubvunzo chacha kana ndambokuregera paya muchiti mafacts muchirova muchidii handiti baba vangani vana vari kuenda kucollege muzimbabwe I think kuti tisaningirikina apa nditi apostle ndoda kuti ndoda ngoti mungopinda munonzi mupodcast kekupedzisira nditi tobva tangoita round off chatochikumbiro chingopedzisai baba tobva tangokubvunzai mubvunzo yenyu yekupedzisira zvatotanga tatochaja manje takutodzirwa majuzi tatobvisa kare naye baba makore mireka handanzipinde podcast chingopindai mbichana tibva tapedza nemika 1 right paine chinoitwa musati maenda kumberi handitika munofanira kutanga maita review kwamabva kuti muone kuti kwakamira sei. Don't be sensitive nemubvunzo kana akubvunzwa because mubvunzo yekukaona uchikuitisa hasha musiri kuisa akwauri it is going to be a problem kwamuri kuenda kumberi and make sure you don't overprotect it when questions are being asked because those zvinofana kubvunzwa the next set of leadership. Number 2, hapana panofamba an opposition party ichinoedza main member ichingoti vanhu vese vatenge. New people will come who will not get experience, who are just judging the party by the position, by the report that people on social media. Kana mtuona zvatu kutaura zvakabane vanhu kuti vasangana ipapo kuti amurete umwe unonzwa achitaura zvakawanda wozorati zvaari kutaura izvi haazivi kuti ndinoziva zvakadarika iyi. So be open to every person who's trying to give you information kuti muitibatsire kukati kwenyu. Haikona kuona munhu ari kuti akataura zvamunoda kunzwa mumuti chigananda mutengesi iopposition atumwa nezanu-pf teererai mubvunzo nyangwe uchirwadza. If you don't protect those things muri kufamba kumberi kwati
hapana kwamuri kunoenda. I went into podcasts. We are now heading into the 2023 elections. That is for Zimbo Live TV. Pana Uncle Jets. Na Uncle Jets. We are now heading into 2023 elections. But I see it as a waste of time. The reason I'm saying that nothing has been changed pertaining to unlocking the system. Unless the leader of the opposition comes out to explain to his people how he has unlocked the systems. Otherwise, it's a waste of time. Mucha win a ballot and Mucha got a system. And what it is in black and white. Mukataza podcast ya Nezuro, ndakatoisa screenshot yacho yesiyoyo. The reason I'm saying that, ndukuti sakana nicho kwa nyango chichirwasa. Mopinda kuma election mochikiwa. But remember, panepa chitwa pesema, panepa chinzita akuda kwenda kuma elections. Pano raise kwa mari vanhu vamwari. Muriko zinzwa, mari notozika kuma 3-4 million. Mungaramba mtiremeza mna. Baba wa Makore. Na zita podcast, ndutana zvi podcast. Ndakataura podcast. Okay, pano panaenda 2 seconds. Amutwadzise kwa hedi ya kufamba. Baba wa Makore. Mwana omitiswa pokutanga. Mongoti kana zvina mhosva. Momudzosa pamba ogara. Omitiswa zvegwepiri. Moramba nemungomudzosa papaini. Unorasa mwana? Pendurani mukuru. Ini ndo mudzosa. Ini tani naye here kuti ndisa vana vakwavarohwa kuna baba womwana. Unotomudzosa. Unoza mwana wako unomudzosa baba. Neupenzi wake. Mwana wenyu kuti iwe toda murume wako akakubava nawo. It's like munotaura, but still at the end of the day mwana wenyu munomutora. Mubereki wembaba chayakaona mwana wake mbaba achirwa padza. Anoenda kunoidipenda munotorera mwana wako uchizwa kuti mwana wangu imbaba. Kana mwana wako mwana wacho tomugadzi wasina chituruko oramba iye unoda chituro tomuita sei? But aurase mwana azvinyatsoona inoti ari bedzi ndaanera. Okay, imi chimondudza munhu wakadzingwa mupati navachamisa kuti iwo hatichakudiwa. Hatikuda kuti uyo yakadzingwa. Ini ndakubvunza imimi vabuda vese kuti varedzi musina kubvunzwa nyaya dzavo. Tati baba imbotidzai munhu wani wamunoziva akadzingwa navachamisa kuti faya. Anatendebiti wakabudiswa naniko? Aiwa baba, vanhu vaya havana kudzingwa. Vakabuda vega. Mazviwa makamboona izvanyawe yamutsvanga mukauya pamangu mukagara tikanetsana mumba izwa mukauya pamangu mukagara tikanetsana mumba ndikasumuka ndikavhura dhoo zvinorevei kuti budai mumba mangu handina kukudzingai but action yangu yakudzingai. Baba vaMakore ndatibiti hana kudzingwa. Kana makateerera zvakataura mutsvangwa panguva yakapanduka vana biti tikarohwa nehana ataura mutsvangwa kuti vana biti vanofana kutochengetedzwa kuti vasatakwa nekuru yaachamisa. Political statement inonzwa aya mapolitical statement. Kana vanhu vari kuhedhana kuopposition you support kuhedhana kwavo. Handisi kutaura zvemupolitics. Biti akatorwa navachamisa ane chipati chake chiyachachi. Jobs kala akatorwa navachamisa ane chipati chake chiyachachi. Vakomana ngetingechamonera pamwe zvinhu izvi. Mazviwa vanhu vagara vane uryire. Vanhu vari muZimbabwe vane uryire. Baba da kupedza nyaya da kukutaurira chokwadi bhanhadza ndichati kutenderai baba vaMakore. Vanhu vane uryire havadi kutungamira vanhu vanoda kungoswera vachingoguta ivo chete. Vanoda kurambira paMP. Hadi kubva ipapo. Debiti anga aramba ari MP, angada asina kubuda mubati. Mazviwa, haana kudzingwa. Inhau yekuti akanga asisiri MP. Ndo nhau yamufana kuziva Makore. Vachamisa vana kana dambudziko nemunhu. Ukaona munhu atovenga vachamisa ka. Munhu akaipa. Rega kutemba. Saka the next party uda kukomwa. How are you going to vet your leaders? Yedu tichaona musi wacho wairi kulonjewa. Murikuri wadzisa, ndokati kuti murikuri wadzisa dzimwe hama dzedu because murikoti tichaona musi wacho. Maimbodaidzira before my election we are a structureless party. Baba, inini henyu makawina ZANU-PF. Homa ndikanda manje kuZANU-PF.
It's obvious. Those are some questions. But no problem in Iran. Ukaudza vanhu chokwadi vanomhanya kukufosorera kune imwe pati. Aiwa tikufoshorere mapasi onse ndezanu-PF. Izvi chokwadi mukomakulendi. Chamisa ndipasta ndeweZanu-PF here. Aiwa uyo wakagara karamba marara zvo. Ungatevera Chamisa ndipasta ndeweZanu-PF here. Vachamisa zvisina basa. Aiwa. Ndinambowana vachamisa vachikwerera kutengwa nemari. Vakaramba mari kakawanda. Ngaitikokombura zvichidai so chandinoona chiri kuopposition kune vanhu vane maemotions akawanda vasina yatinoti political acumen yekuziva kuti right panapa nyangwe tikanzi tanzwa isoka tinofanira kuramba takadai so chete kana tikazatakadaunatakiro tinofanira kuenda kuvanhira wapiri wakaonatodaro politics imbonzvabvunza wangu kupedzira baba wamakore munhu asina kuita mudhumeni haagone rekurima kudarika mudhumeni. Chinhu chese chinogona kugonekwa nemumwe munhu asina kutombochiendera kuchikoro handiti saka unoita nyanzvi ukaona vanhu hobho vanoinventa zvinhu havana kunyanya kuzoendera kuchikoro chipo chekuzvarwa nacho. Alright. Okay. True. Naye baba munhu anofanira kubatsirwa paupenyu mufumi kana murombo ndeupi? Bhaibheri rakati varombo muchafamii navo. Ndikupindura. Varombo muchagara ninavo. Saka panofana kubatsirwa mupfumi here? Isu charity work yedu tinoti abatsirai murombo atambudzika. Handiti? Why izoti murombo anonetsa kubatsira anoramba achiuya kuzokumbira. Handina ndikubvunza muchinipindura manje munozoripisa muno. Murombo kana mukamubatsira nhasi akadzoka mangwana kana muri munhu womwari mupeni. Mirai. Mubvunzo wangu chituba. Sei nyika yedu igona kubatsira muchengeta mubvunzo yenyu chitu. Mukaona mukapinda mumba somo munoziva kuti mumba makazara varombo. Tsvagai ane potential pavarombo vese ivavo. Okay, Bhaibheri ndo zvarinotaura. Alinzwai kamheri kuti aiwaka chimbonzwai. Tsvagai ane potential muvarombo vese ivavo. Mosumudza iyeye anosara achisumudza mhuri yavo yese. Okay. Alright. Moenda pamberi munodaro. Alright. Mubvunzo wangu baba unotevera ndokuti sei nyika yedu ichibatsira vanazvo kare ichitadza kubatsira vasina chavainacho? Vari kubatsirwa vanazvo kare ndevapi? Ana Japreza. Pamusoro ndoda kutaura something. Ndinogona kuitaura serek nyaya yedzidzo idzi. Do you know? No, it's very dangerous for a person like Japreza kuti arambe chikorodzera. Why? Because kuti muzive Japreza akasumudzwa neZanu-PF. How? Conference anopiwa. Mira pamaconference yeZanu-PF. Remember Japreza kana kunyanya kutsvagira achiti zvimwe zvinhu akomanaka yes munogona kuchituka but ukaona wanzi ukaramba kuita zvatiri kuda izvi haurire muZimbabwe. Wingi ndianorira but atore kana chipo chemunhu ende anenge achitodedzera kutoti hamwe akabvutira mumwe oti ndakahwina mumwe achibvutira chigaro but arikutorira kutopfura Japreza wacho. Handiti muri kuzwa Wingi ndiye anorira. Don't forget kuti Wingi akasumukira paplatform yeMDC. Papi pacho ipi yacho? Ipi yacho yakasumukira nayo? Wingi akadhiradhira achimwemba miziki yake zvisina zano mukati. Baba mazo. Akasumukira ikoko so he cannot let down that party. Akasumukira
platform ipi Apostle because akabvira kudhara wingi D ndakatanga kumuteerera muna 2005 mukuti akasumukira pa platform ipi yacho Apostle achimba ndazowana negodo it was 2005. It's like 2005 he was just a DJ. Aya but akakutobuditsa masong akakuimba. Akakuimba Apostle in why 2005 wingi D ndopakabuditsa song inonzi ndazowana negodo. Do you know the wingi D next door neighbor yangu? But 2005 akakuimba zvo. He was a DJ. Aiwa paita DJ nana Templeman Papa it was before. But do you still remember akato celebrate 20 years of ghetto class igore ribi? Why? Ikoko kuimba kusiko kunomtambi kwa Japreza aitoimba before Zanu PM. Chiri right here imba. Japreza music yakantera both anosabota Zanu. Before Zanu PM Japreza aimba vari kubudinira uko. Koma kulet. Kani mvunza ndozokanganwa. Gani bokweshana na Makore. Vabvunzei. Nai baba wa Makore. Yes baba. Ini mvunzo wangu unodai. Chirikadzi nenherera dzinovata dzisina kudya nemunhu anotora chikafu achitokandira mbwa mumwe munhu achivata achichema zhara ouya chikafu chirikadzi yanenge iri 1 anditi muterese baba Makore yonokorerwa 5 liters chezvimapfunde haina kana mari chirikadzi iyoyi motora motikari ne100,000 mopadhokasi mwoyo ko chirikadzi iri kumusha uku munofungeiwo nayo Regai kupindurei. Ande pamusha ndokumbira usi. Ndatirega kupindurei. Ne example ya mapa. Mwoyo unorwadza kuti dai manobasira shirikadzi rikuchi iri kumusha pane kupa dhokasi mwoyo mota ne100,000 ndo mwoyo chaiwo handitika but iyi politics iri kutambika apa iyi politics politics ari kuzviramba nai ipolitics iri kutambika apa good kubva muchitanga kutaura vamakore munoona wedra mataura zvine zvinhu mataura straight forward ndakabvira kudhara kuti wait maperasi mane haka inini baba ndinoteerera munhu mubvunzo wangu kupedzisira mubvunzo wangu kupedzisira makapedzera rini kubva kuHarare muchienda regai ndidai so ndikupindurei ini ndogara kudiaspora indiri kuUK. Okay, good. But ndakauya kuUK kuma 2000 nino ndakauya chinzwaika chandakanakira ndechekuti there was a time ndakafira kuti no I think that I'm becoming too British. I went back to Zimbabwe 2015 ndikanogara 5 years ndisina kudzoka kuEngland. Saka ndakabva ndaenda kuti muZimbabwe ndakakwana. Okay. It was during that time that I majored much in trying to understand the politics dynamics of Zimbabwe. Okay. Saka hapana kumarari kwandaisaenda. Hapana kumarari kwandaisaenda. Pati kwese ndaienda. Saka ndinoza kunzwisisa. Ndoka muyandozana nevanhu vakawanda state. Mauya zvakanaka. Ndaidaro. Zvakanaka we kuti muri pamusangano wenyu wechechi mazioni ouya papo nesvipo imuri pamusangano wenyu wechechi handiziva kuti chechi inonzi chii munataura kurwa kunaitwa nevapurisa imini zvakakunakira here kusvika muchiatama pachechi penyu
kumamisha kwatinogara kubaba uku tikapedza zvomusangano zvapera zvatati tichiita zvokuvhota izvi pane munhu here anozondokumbira munhu kumusoro ngatingoti kumusoro kana kuti munhu wacho unotokumbira muvavakidzani zvaafuna nokuti muri kupolitical side ripi okay baba regai ndikuudze zimbabwe haisati yaziva zvonzi politics kuno kunyika kwatiri baba unotoona munhu weda anc vachitomwa vari panhu pamwe chete vakatopfeka matisi but havaruya parovari havapondani maita basa sei nyika yedu ichifundikana naizvozvo plus pane wetoda kuti baba mungondigadzirisira inini ndimenyu munogona kusvidza zvichemo zvatambohwa muchikumusoro munogogodza ikoko nhau iripo ndekudai so ko sei kana isusu tikataura kuti izvi zvinorema izvi tonzi ngavaroge nokuti vapfeka imba yatiketi yemba isiyo plus wedi guru randinoda nderekuti kana muchiti pasi nemhandu munhu wamunoti mhandu ndeupi because varungu vakainda hatisina varungu muzimbabwe apa chinenge chichinzi mhandu baba ndomubvudza wangu kwatiri kunyanya mwese mukatadza kupindura ndokumbira kuti mutitsitsenura apa panonzi pasi nemhandu apo panonzi pasi nemhandu kana tichitaura mupolitical arena munhu anonzi mhandu munhu akusakuta pati yausiri kusapota iwewo okay alright I think pa ningirikina handiti apa zvandauda kuita alright comrade mungu I think munoona kubvunza ma questions ekupedzera ndoda kuzongoconnecta mumwe munhu wane kupedzera ndikamawanza maningiri nacho network yedu kuAfrica kuno kumawana ini kana ndatopedza munhu wangu mundondibuditsa bvunzai makangopedza kubvunza pamadropa mega alright ini mubvunzo wangu baba wandinoda kuti mutaurire varume vaya manga muchiti vakadzingwa mubato vaya hati mune nhumbo vaya motaura navo kava mirai ndokumbirawo kuti muvaudze chokwadi kuti varume musada mari too much kudarika upenyu hwevanhu vanokuvhoterai kuti muve paump pamusoro musati maenda musadrope vanhu ava muri kutaura kuti vanoda mari zvekuti kudarikidza zvose ko pakazobuda umwe ndingoda kungokubvunzai ko pakazobuda imwe evidence yekuti wamunodawo kuti akamari akapuwa iyi evidence munoita sei mambotaura muromo wakadai baba kana vari zvakadai pamaplatform apa baba regai ndikudze handidi kunzi mwana wako chitsere handidi kunzi mwana wako chitsere iwo ine mwana musikana baba vachamisa chero vakanzi vadya mari inodyiwa navachamisa inotori mari yelanji yomunhu saka iyo vachamisa inani toda kutanga kamusoro rega ndikokubatsire zvimwe zvinhu hatifanire kunge tikutaurirai but because mudarama muchidefenda munhu munoza kufambura mugabo angaine contract yetransportation yezvinhu ikoko ndiani ndichamisa chibva madhiropa muende iro rinonzi business business waita chimbonzwai uri kuita business